Greetings family. Ndofunga mukona kuti mahwani pana pandiri Kraaifontein pane munhu akabatwa nemukadzi wemunhu saka panenge pakaipa. Saka mahwani saka regai ndikuratidza video. Chiko chikuitika bachanga. Chiko chikuitika. Mukati umu mari kunzi abatwa nemukadzi wemunhu mukati umu saka ndinoda kuti timuone panapa. Abatwa nemukadzi wemunhu. Akabatwa nemukadzi wemunhu mukati umu. Saka mari kudedza mapolisi. Tiri kutanga tambomudisciplina tega. Mira timirira. Boy ini sitire kutora nawo kutora nyuzi. Gabu. Guys. Pakaipa guys. Mahwani chaiwo. Mahwani ndofunga mukuwaona. Vavhura dhora zovhurika man. Saka ndofunga mukuona takabatwa ruoko nemukadzi wemunhu mukomana uyu ndo pakaipa guys. Mahwani chaiwo. Saka mukoma ndokubatwa kwemunhu wacho kwama makataura kuti munhu akabatwa nemukadzi wemunhu. Makuru ani mahwani. Kubatwa ruoko here uko. Toona chimoko chibura mjeni chakabata munhu ruoko. Tinenge takuzotora news kamuchitidedza zvo next time musatidedze. Ayo. Anyways guys, just follow and subscribe to Time and Visual TVs for more visuals and it. Ndioka channel yenetsa pa town, channel yenetsa pa toners and it. Oyo takaenda.